ndakudzwa tiri headquarters wenzai vana venyu vari kudadisa handiti saka ndoda kuti vanhu vakumba vavona handiti vazive kuti hai imi murakasha sei nyaya izvazvo handiti ndo cake and pastry heaven handiti ndogara chitaura paya handiti nyika yedu nyika yajehovha handiti igena raunenge uchida kana usana maziva zve musangano wedu handiti yakaheaven handivaiona very good yes saka ichi ndecheichi ichi chinonzi chimixer, electric mixer. Tinoshandisa kumixa madho edu emacake nemascones nemabuns kana chingwa chaicho tinoshandisa ichi. Hai, ndachiona handiti chatochida chikumusangano kuti vhenganise vanhu kuti vave chinhu chimwe handiti vachitevera vakuru vavo vamixiwa hai handi vachiwo mativichi mixer, electric mixer. Very good handiti mazai ndaavona aya ndiepa yaivhinizere very good mutoona kuti hai kana kumba nditaura namai chiti kuda mazai anomwero handiti akapfumvudzira sepfumvudza yedu very good unogona here ichi ndecheichi chinonzi chiwhisker. Whisker tinoshandisa kuwhiska mazai mukaka kuti muchiri kubhita kana kubhita kana mungonongo chiti bhita shamino munyu handiti ndiyadogana chitaura paya kana chitori shamino munyu hatiri kungorova chete handiti kugadzirisa kuvhenganisa kuti vanozigwara andozvanditaura hai very good zvamunoita pano nezvatinoita isu zvakafanana handiti imwe muchibika tichitonga muchibika tichitonga hai very good handiti kuichi chinenge rezawaini cheichi chinonzi cake leveler. Yes. Chinoita kuti ticheke keke redu nezvakanaka tichiita into very nice slices. Handiti hai ichi tochida ichi ngoma pane panoda kuleveliwa kumaprovince handiti saka hai ichi chengeta ichi handiti bata ichi motipa ichi mutenga chimwe handiti very good nogonayo kuichi ichi chichi sugar inonzi castor timbo kana vatoda izvi vanotora chose notapira handiti kuzipigwa handiti kugumazve handiti hai tinofanira kwechi notoamesha kusati maisa handiti mikaka zvese zvinenge zvichida kumeshwa in grams toshandisa chikero chedu ichochichi notimbese handiti nosimudza soko nchiti skafiyo iyi vachiti ko sei muchimboitenge ngati haimodo tetakatapura nyika ino uremu handiti uremu hwenyika muchechetere handiti 6 kg dzakakwana dzisina mubvunzo uchaudini nyika yafa nyika yajehovha nyika yabuyananda handiti vachiramba vachingorya zvinovava isi tichitapirirwa vachirya zvinovava tichitapirirwa handiti ivo vachingochema tichifara vachichema tichifara handiti necake and pastry heaven kureva kuti zvamunoita pano nezvatinoita zvakafanana handiti imunounza shuga nekutapira kuvanhu isi topa vanhu kuzipigwa muzepezepe mazvinotaura very good mugonayo handiti hai ichindotora pane zvatakagadzirira takanzwa vakuru vari kuuya takada vakuru havangazoiti vasina kusenga chavakasenga munotisvitirawo kuna mai handiti unoona hai very good izvi mai vachafara handiti congress yaya hazvina rakanaka kai very good rakanaka hai rakanaka. So what is the name of your business and where are you based? The name is Cake and Pastry Heaven and we are based in Harare. Okay, nice. So these are not just bread and butter issues, this is more cake and pastry issues. So what do you offer here?
Well, we offer cakes, cupcakes, buns, donuts, pies, samosas, anything that you can ever dream of that has to do with cakes and pastry. We offer that. Okay. And what are your price ranges like here? They're very affordable, I guess. Yes, Okay. I don't guess, but I would say they are very, very affordable. Okay, so last but not least, how does it make you feel having Vakuru visit you as one of the biggest SMEs in the cake industry? Well, it's a really, really honorable event, I would like to say, because it's not everyone that gets to have a visit from Vakuru, so I really appreciate it and I'm very grateful. Thereby you heard it from Cake and Pastry. This has been Hubert Makwabu. Back to you, thumbnail mudududu. So, Vakuru, is this one of your traditional projects, the traditional oven bakeries project that you kickstarted back then? Ndo ma projects edu anditi aya takatanga chiti ma traditional anditi kura takatangira nyasi tichikura anditi hatirambiri zvinhu kuti zvikure anditi ndo ma traditional takatanga navo anditi pai seka vanhu takati sekai isu hativhunduki anditi ndo saka mavona panotava tichipembera izvi pastry and cake and pastry heaven kura kuti Jehovah vakazvitendera, Jehovah vari mazviri. Okay. So in particular, why did you choose to visit this SME in the whole cake industry? Takabona kuti zita ravo rina Jehovah anditika heaven anditi tikatoda zvinhu kwaJehovah, zvinhu kwaMwari, zvinhu zvakakwidzwa anditi uyezve murangarira zvingwa zvakambodliwa gondoguya anditi ndo vaiisa kuheadquarters tetai toda kubona kuti vakashandisa here zvinomwongo zvataivapa asi hai tabona kuti vakachenjera mwana wechidiki muyouth anditi mayouth edu tatavaya mayouth ose musagarira mavoko vakai nyika yaJehovah, nyika yambuya nandi ndosaka tabuya pano. Yeah, I'm sure everybody out there knows that you are a man with a sweet tooth. Then how best are you going to help the cake industry with this initiative? Ava vagara vakabatsirwa naJehovah patakapinda anditi kutonga kwedu takati kucha kuti vanhu vazipigwe anditi unozipigwa sei pasina makeke anditi unozipigwa sei pasina makapkeke saka isitiramba tichivatsigira shuga chataura nevetongati uleta vafambe vachivaderedzera mapuraizi handiti kuti vafambe zvakanaka nokuti kana vachiti muchitenga kusa mutii naivo hai pafana nomusiyano handiti we all saw you getting that present, the cake present they gave you because you visited them. So I'm sure the whole world would also want to know, muka visit my mines, did they also give you gold as a present? Hai ipa ndowedero hai ipapo mubvunzo wakanaka handiti asi nhau iripo ndeyokuti tikavhizita ikoko handiti vanotiratidza tovona zvinotakurika totakura handiti seipapa takamboenda kumamochari handiti takangoisa ruoko maona ndaisa ruoko handiti toisa inonzi fair equitable distribution handitika hai very good unogona iwe bvunzo yako yakangwara handiti tokufarira very good anogona handitika thereby you heard it, ladies and gentlemen. This has been Vakuru at the SMEs during the cake industry. Hai unogona ndowedero asi peda handiti ndamuona hai tinomo mudana kuheadquarters hai zvose dereva kuona kuti imwe sina kurova unzai tiro tikatatoro unzai kuti unogona iwe nditi ndo cream yanga achataura yaya unokomberedzai tiwe kuti inozipa here hai mutapiro hauna ucheka musoroka nokuti very good unombopaka mumbodiyawo vakomana mipapo kwanditisere vene venyika mbodamburaivo vakomana damburai usanyochokaiwo nodrive very good hai vagona hai pavana vadlikani nosiva kazvihlapa vanhu strip simaenda kudai haa so vatu vakuru ndopa vana hai very good nakandi handi hedu dari pereshi kuda kusvika naro kupiri kadaro